Masquera Sei Zimbabwe, welcome to our channel, Zim Confessions and Deep Secrets. Kanakari kikutaka kuwepa nino channel, please don't forget to subscribe. Kana uchungwa gara subscribe, but don't forget to comment and share this video. Nasi Zimbabwe, tawigira ya Buddhiswa na strategist wa Savior Kasukuwere va neva Masquera Sei avo va Buddha vachitaura the reason why their candidate vakablockwa from participating in polls last year muna August va president va Sei Kasukuwere vakadisqualifywa as the presidential candidate my elections akaitwa musi 23 na 24 August mugore 2023 neva Masquera Sei vabuda vachitaura ivo vachiti va Mnangagwa and ZANU-PF vaiziva kuti va Kasukuwere was a game changer and vaikwanisa kuzosplita ma votes in favor of Nelson Chamisa Zimbabwe. Vakataura vachiti mushure mekunge va Kasukuwere vakadisqualifywa from contesta my elections aya kunzi vakasenda ma constituencies ava vakasenda ma messages pa WhatsApp platform vachiencourage ma supporters avo kuti vavotere va Nelson Chamisa avo vabuda va neva Masquera Sei vataura vachiti the reason why Savior was bad was because Mnangagwa and ZANU-PF knew that he was the game changer that would split the vote in favor of Nelson Chamisa. And after he was bad, we then encouraged our constituency via our various WhatsApp platforms to vote for Nelson Chamisa. Vabuda vachiposta izvi paexendo yavo inonzi window cables network va Masquera Sei kutaura kwatiri kuita vari based in Namibia. Vabuda vachitaura ivo vachiti va Kasukuwere vaifanira kunge vakadzoka muZimbabwe before mapolls aitwa for my campaigns avo chinzi but for some reasons havana kunge vauya muZimbabwe. Vabuda vakati criticism of our own candidate pasina zvekumboti chi kana kuti chi. We still believe our own candidate Kasukuwere should have stepped into Zimbabwe before announcing that he was running for presidency. We discussed this matter at the time, but there were other considerations. Vakabuda vachiti his strength ndeyekuti vaKasukuwere vari calculative since he was calculating his steps muri Zimbabwe. And you see one of Kasukuwere's weaknesses is that he is too calculative, which however tends to be an advantage in most circumstances. We kept on privately mobilizing our people to vote Chamisa till the morning of the election, and majority gave feedback that they did as advised. Chazobuda achitaurwa navaneva Masquera Sei ndofunga nyaya vaKasukuwere yakanetsa vaKasukuwere vambozama kuda kuuya muno muZimbabwe vakanzi ivo vaizotongerwa nyaya dzavo dzemhosva yekuabhisa kwavakaita office mushure mekunge mumakore avainge vari minister weZANU-PF. Zvakatarisa kuti vaKasukuwere vaya vachiita macampaigns avo asi vakabuda vaKasukuwere zvichinzi through maagents avo vakauya muZimbabwe vachiona situation ingamira sei and vanonge vaidentifyiwa nethe police pamwe chete nebato reZANU-PF vakabuda zvakare vaKasukuwere ndofunga chekungita this time vakatadza kuita marallies avo, so vakatuma representatives avo kuti vaite marallies. Nofunga marallies takamaona kunzvimbo dzakaita sana Bay Bridge vaKasukuwere vachikampena, uyezve vaKasukuwere vakaisa mabillboards munzvimbo dzakaita sana Harare naMutara naGweru vachida mavotes evanhu, asi mabillboards aya akawanikwa achibviswa neZANU-PF ndozvataurwa navaMasquera Sei kuti vaMnangagwa vaitya kuti vaKasukuwere vaizotora vaizosplita mavotes in favor of Nelson Chamisa. Tisingazoti munoona sei nyaya muri Zimbabwe kuti vaKasukuwere kunzi dai vakakwanisa kucontesta my elections aya vaionekwa vachivoterwa here kana kuti tudze zvamufunga pamusoro penyaya in comment section. The Zimbabwe Supreme Court yakarula ichitaura ichiti Sei Kasukuwere vakadisqualifywa from running as a presidential candidate my elections akaitwa muna August mugore 2023
nyaya yakatangwa navalavde umangwana avo vakabuda vachiti vakasukuwera vanofana kuremovwa from the ballot paper muri Zimbabwe. Lawyer Wakabuda richiti, we've always maintained that the decision of the nomination court was inconsistent with the constitution. It was also inconsistent with the Electoral Act, and we've also asserted the position that the appeal was without merit and was bound to fail. The outcome today has simply confirmed the position that we've always taken. We feel quite vindicated by that. The ZANU-PF member valavde umangwana vakawina nyaya iyi vachiargua vachiti since Vakasukuwere vainge vachigara kuSouth Africa for more than 18 months avaisakwanisa kuva registered voter, zvinzi izvozvo ndo zvakaita kuti vasange vari eligible kurana for office muri Zimbabwe. Tisingazivi kuti munoiona sei nyaya iyi. Malawyers avakasukuwera akambotraya kumbomira panyaya iyi vachichema. One of my lawyers avakasukuwere vaMethod vakabuda vachiti, we were not given any reasons why the appeal was dismissed, but we were told the reasons are going to follow. I'm going to say, as a nation, we are on the eve of constitutional and electoral crisis, because we have the apex court, which is the constitutional court, and we have received instructions from our client to take up the next available step in order to make sure that he remains on the ballot paper. So I wouldn't say we are out of time in order to protect the best interests of our client. We didn't sleep. We have papers in our bags and they will be filed. Those are Buddha story. Now, Method even lawyer Vakasukuwere vachita vanonge vapiwa reason why Vakasukuwere vakabviswa pa ballot paper muri Zimbabwe. Tingaziva kuti munoiona sei nyaya iyi yakabuditswa navalavde umangwana vachitaura vachiti Vakasukuwere nekuda kuti vanga vane nguva vasikagari muZimbabwe. Constitution inotaura ichiti vakwanise kuva registered voter, uyezve nyaya muri Zimbabwe uyezve munoona sei nyaya yaibuditswa neZRP zvinzi Vakasukuwere nyaya dzavo the moment yavanongostepa muZimbabwe dzinobva dzasimuka. Munoiona sei nyaya iyi muri Zimbabwe? Uyezve munoona sei nyaya yaibuditswa navanevha maswera sei yekuti the real reason why Vakasukuwere vakarambidzwa kucontesta ma-elections aya is because vaMnangagwa vaiziva kuti mavotes aizosplitwa in favor of vaNelson Chamisa. Tiudze zvamufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section. Vanhu vazhinji ndofunga vaibuda vachitaura ivo vachiti Mnangagwa aiziva ma-strengths avaKasukuwere, achiziva kuti Kasukuwere was not going to stop muri Zimbabwe. Zvinzi anga ari ma-tactics akawanda. Zvinzi was the backbone yavaMnangagwa, yavaMugabe. Pakabuda marumors ekuti Vakasukuwere ndo vaida kuitwa the president mushure mekunge vaMugabe varesigna. Amene munoionawo sei nyaya iyi? Tiudze zvamunofunga pamusoro penyaya iyi mucomment section.